Vadiwa vateereri tadzoka zvekare nechimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, apo patinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Anzi Elonashi, please post for me. Mukoma, inini nemasisters angu tinogara pamba pevabereki vedu mutown. It's a family house. So pavabereki vedu baba ndivo vakashaya, kukasara amai ndivo vega vatiinavo. Dambudziko raitika pamba pedu nderekuti vanhu vari kurohwa nezvinhu zvavanenge vasingaoni. Pamba pari kuitika mashura makuru chaiwo, kurohwa kwevanhu, kuputsiwa kwezvinhu. Every morning kana tichimuka tinowana mukitchen makabikwa chikafu zvekuti tose tinotobvunzana kuti ko ndianiko akabika, but munhu wose anenge achingoti andizivi. Zvinhu izvi zvatishungurudza for a long time. Tamboedza kufamba but hazvisi kana kubatsira zvachose. Tatova desperate neupenyu hwedu kuti toita sei. Apa kana ukaudza amai, ivowo vatochemberawo, hapasina kana chavanokwanisa kurondedzera chinobatika. Nhoroondo dzinotaurwa naamai vedu dzakawandisa. Amai vatova munhu wekuti anomboita achirasa ndangariro dzake, zvekuti dzimwe nguva kana uchitaura navo vanotokubvunza kuti ndiwe ani. Kunyange ukavaudza kuti ndiri mwana wenyu, vanotokurambira kuti ini handina vana. Kuchipatara amai takanzi tisavashungurudza nekuti vakabatwa nechirwere Alzheimer's disease. Isuwo mukufamba tinoti tikafamba tinoudzwa kuti baba vedu vainge vakaromba, saka kufa kwavakaita vakangosiya zvinhu vasina wavapa oro kuzviudza kuti zvinozogara panaani. Manje isusu tazoona nhamo isingaiti, because chero tikatenga chikafu chaicho pamba hachigare. Usiku zvinongorarira kubika, uye kana zvabika hazvidyi, zvinongosiya chikafu chacho chakadaro. Mama takambovabvunza kuti munoziva here anything nezvemishonga yababa iyi, but ivo vanoti handina kana chandinoziva. Vanobva vatanga kutochema kuti muri kundishungurudzirei. Kutaura kudai hatitorina pekutangira nekuda kwekuti pamba pedu hapagariki, kunyange maroja anotama. Apa isusu taiva vanhu vekuti tairarama nerent dzemaloja. Mukoma Nashi, bete riri pamba pedu pane mapete asingaiti. Iniwo pandakambotanga kushanda ndakati regai ndidaidze vanhu vanoita zvekufirita. Vakauya vakafirita almost 2 times, asi bete riri pamba pedu haripere. Apa vabereki vangu vaiva vanhu vekuti vaingochengeta mazi old wooden furniture, saka mapete iwawo anogara mumazi TV iwo aya epuranga. Mune bete rekuti kana rikatanga kufamba rinoita zvekubhururuka. Dzimwe nguva unoriwana riri mufiriji, muchikafu, mumaTV, mumaspika. Pamba pedu pane bete rinogara kunyange mumatress chaimo. Pama weekends tinombozama kuburitsa zvinhu zvose totanga kucleana, tichita thorough cleaning. But after kana 2 or 3 days beteria unongoriwana rawanda. Ukaita kana mazuva usina kutarira kumashure kwefiriji, musi waunozotarira kumashure kwefiriji, kana ukaspraya mapete acho neuwandu hwacho ungati dzatova ishwa. Mapete epamba pedu haatyi vanhu. Kunyange makagara patable muchidya, anenge achingofamba patable ipapo. Mukoma Nashi, iyi ndiyo nyaya iri kuitika pamba pedu. Please tikumbira rubatsiro. Please notify me when you have posted. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elo Mukoma Nashi, please post for me as Haidi. Inini ndiri mudzimai ane 36 years dzekuberekwa. Ndinogara munzvimbo yeSouth Africa. Ndiri munhu anoitawo zvemubato yemaoko angu. 4 years back ndakauyawo muno ndikasanganawo nevamwe baba vaiitawo zvekunhonga maorange pane rimwe prazi. Ndokubva tatanga kudanana hedu zvekutosvika pakuitisana mwana, ndokutotanga kugara tose. Ndakazoti 8 months down the line munhu uya akabva atanga kupinda zvandaisanzwisisa. Aiva munhu wekuti ainge ava kudanana nevakadzi vechidiki, uye aitaimira vakadzi vaya vanenge vachangosvika vachibva kuZimbabwe vari padouble up vasina kana kwekuti vangagara, saka aibva avatorera advantage. Zvisinei inini hangu handina kana kuita problem yakanyanya nazvo. Kusvika azouya nemusikana
musikana wake kumba one day, ndokusvika paya ndokundiburutsa pambedha kuti ivo vakwanise kurara. Ndakamubvunza kuti ko ichi chava chirudzii chamaakuita. Iye akangonditi zvauri kuona ndizvozvo, ndakanzwa kuvira nehasha. Ndakangosimuka pandaiva ndiri ndichinobata musikana uya ndokubva ndamurovera kumadziro zvine simba. Iye akabva angoti zii, but ainge achifema. Takafondera ambulance ndokuuya, munhu kwava kuenda kuchipatara. Ndokubva ini ndangonyepa kuti munhu uyu angodonha ega. Vanhu vaya veambulance takabva tavaudza kuti munhu uyu anoratidza kuti achangobva kuZimbabwe uye ari padouble up. Saka vakabva vati sezvo imimi muri maZimbabweans ende murimi marakidza kuti mune rudo nemunhu uyu, chiandei tose kuchipatara kuitira kuti kana pane mapepa anenge achida kuzosainwa at least mukwanise kuzomubatsirawo kunyora mapepa acho iwawo. Saka takasvika kuchipatara kuya, munhu uya ndokubva aadmitwa. Paakazoiswa pamushini akabva aonekwa kuti ainge akuvara zvisingaiti. Saka achireceiva treatment yake kudaro, dokta vakazotiudza kuti munhu uyu brain dzake dzainge dzasangana neblood, saka kuzopora kwake kuchanetsa. Akabva aendeswa kupsychiatric ward nekuti ainge ava kutorakidza kuti ainge ava munhu ainge ava kutotanga kupenga. Takabva tanzikana zvaiita titsvake hama dzake kuti akwanise kudzoserwa kuZimbabwe. Inini nemurume wangu takabva tatiza munzvimbo iya yaishandira murume wangu, asi kusvika muzuva ranhasi tiri vanhu vanongoregreta. Kunyange murume wangu anongoti akagara anobva atanga kudemba kuti kupaya chiko chandakambonyatsoita. Ndainge ndapindwa nemweya wakadii wakakonzeresa kuti ndingotanga kuita chihure chakadaro, chakazokonzeresa kuti umwe munhu asvike pakuzorasika njere dzake nekuda kwangu. Mhuri yeZimbabwe, iyi ndiyo secret yangu inini nemurume wangu. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna Haiti. Zvinhu zvinorwadza chaizvo kuti umwe munhu anenge akatobva kuZimbabwe, zvimwe kuda achiti regai ndiende ndinoshandirawo vana vangu. Ukuwo vana vanenge vachingoti amai vedu vakarovera Joni, asi amai vanenge vakasangana nenjodzi murwendo rwavo rwokuenda Joni. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi hello mukomanashi, please post for me as ID. Mundiisirewo nyaya yangu kune macousins. So ndine mukomana wandaidanana naye, taiva tiri mumagood books pane zvimwe zvose, but nyaya yakazoita kuti tisiyane itime. Basa rangu rainge risina off yangu ndaingoiwana sometimes maSundays chete. Zvaiita kuti iye azotanga kundiitira zvimamudzo, but kana ndikanyatsozvitarisisa handina kana day rekuti ndinokwanisa kunongedzera kuti mukomana uyu akandipawo kana sent rake kana anything, kukondirukisawo zvawo musoro wangu. But kwandiri yainge isiri problem, because madays acho nawo zvinhu zvake zvainge zvisinawo kumumirira ball, but handina kumusiya nekuda kwaizvozvo. I remember kuti paakatombotengesa foni yake akasara asina kana foni, but sezvo ndirini ndaida kuzopota ndichimufonera seumwe wangu, ndakamupa imwe yandaishandisa before tichiti kana wazotenga newewo obva wazodzosawo foni yangu back. But patakasiyana akanga asati adzosa foni. By the time yatakazorambana akabva atama kuya kwandaiziva kuti ndiko kwaainge achigara. Zvaizviyezvi kana ndikamukumbira kuti Shamwari, ndinokumbira kuti tisangane ukwanise kundipa foni yangu back, iye anobva anditi kumba handiko, ndakabuda, ndichazokuudza kana ndadzoka. Oro haapinduri mamessages kuapp kuFacebook, akambondibloka. Ndainge ndava kusatoona akaunti yake, now ndava kuiona. Kana ukaisa message haina anopindura, akabva aita unfollow. Inini naye hatisisiri mafriends. Pane day randakazombomukumbira zvekare kuti Shamwari, ndinokumbira kuti undipewo foni yangu. Iye akabva atanga kutaura sekunge ainge ava kuda love back neni, but maanswers andakamupindura I'm sure kuti ainge achimubohwa, nekuti tainge tatombowirirana kuti next weekend taifanira kusangana kuitira kuti akwanise kundipa foni yangu. But ndakazongoona ndablokewa zvekare kuWhatsApp kuya. Nanhasi handisisina kwekuti ndinokwanisa kumubata. KuFacebook haapinduri, app akandivhara, macalls akabloka. But foni yangu ndiri kuida nekuti ndakamupa foni yangu ndichiti ndiri kubatsirawo umwe wangu, sezvo iye panguva yacho aiva munhu ainge ari pama1, but now ndaakunge munhu ari kubvunza chikwereti kwaari. Zvinhu izvi zviri kundirwadza zvekuti ndinotomboedza kuti ndizvikanganwe, but zvinongoramba zvichindirwadza nguva dzose. Kana ndikangoenda kugallery ndikatanga kutarisa mapictures angu, kana ndikango
mukangoona mapictures andakatora ndine foni iyoyo, even nejacket raakasara naro, ndinotanga kurwadziwa. Handitozivi kuti ko zvinhu zvangu ari kuzvichengeterei kana asingadi kundipa zvinhu zvangu. Dai raifita kuchirume ndaiti pamwe ari kupfeka jacket iroro, but jacket iroro haritoiti kuti ripfekwe nemunhurume. Ndodiniwo naye, ndaimuda chero naizvezvi ndinomuda, but ndakazosvika pakuzvitambira kuti izvi ndizvo zviripo, zvakapera. Ndikabva ndaita hangu move on. I am fine and strong than before, but ko zvinhu zvangu veduwe, I know kuti kune vachatuka havo, but chandiri kungoda zvinhu zvangu chete. Iye handisisina kana basa naye, ndava neumwe munhu wangu. Thanks kune vose vachakwanisa kundibatsira. Please mukoma, bvisai name yangu kana mava kuisa nyaya yangu kugroup. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukoma Nashi, please hide my identity. Ndinewo nyaya yangu iri kundinetsa and I have no one to talk to. I need your help. I'm a 19-year-old and I am single. I have been dating a guy for almost 4 years and he just dumped me. Ndatova nema hopes ekuti ndiye achazondiroora. Ndakarwadziwa to the last and I couldn't take it. Ndakafunga kuzviuraya. Then later on my friend gave an advice. Zvinova zvakandibatsira. After 2 years again I dated a very handsome, but this guy was gay. I mean kuti aitova ngochani zvayo. Zvaigara zvichindinetsa kuti ko murume uyu why ari munhu anoavoida sex kana romance neni. Chaaingoda ndechekuti angova neni, but anything to do with sex kana romance I avoid at all cost. Saka ndakazomusiya the day randakafind out kuti mufoni make mainge makazara mavideos evarume vachiita bonde vari voga. So ndakazotanga kudata this other guy aiva nezvimari zvekuti ndakabva ndamuda mushe, but he is married. Oops, that guy ane love yomufilm. I can't lose him for any reason. So iye ava kuda kundiroora, akatoonekwa nedzimwe hama dzangu, but the issue now mukadzi ava kuzviziva and akandiona paFacebook akabva atora some of my pictures and akabva andithreatena akanditi, handiti uri kuona kuti ndava nemapictures ako, saka ukaramba uchingodanana nemurume wangu uchazozvionera wega. Iwewe ndiwe munhu uchaudza vamwe kuti varume vevamwe havabatwe. Chiri kundirwadza ndechekuti inini nemuface uyu we are in good books. So nezuro after having sex with my men ndakabva ndatanga kunzwa kuvaviwa kuzasi kwangu, kwakabva kwatanga kubuda thrush like. Nhasi ndipo pandazoona message yemukadzi uya achiti, naiva muhure, how was your sex last night, ko muri kunzwa sei? Mukoma Nashi, ndakabva ndakandira foni yangu kwakadaro nekuti ndakazvibvunza kuti ko mukadzi uyu azviziva sei kuti ndakaita sex nemurume wake last night. Mukoma Nashi, I am afraid of losing my men and also afraid of death, but I really love this guy. I need help. Ndikwanise kuuraya mukadzi wemuface wangu, cause mukadzi uyu ndiye akatanga. Kana paine anoziva kunouraiwa vanhu nemishonga ngaandiudze please. I can pay yangu cause I am hurt. Inini nababa ava tinodanana and ndinovada zvekurevesa zvekuti ndinotonzwa kuti chauya. This is going to be my man for life. Ezvo ndiyo confession yabva kune mwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo Nashi, please post for me as ID. Ndiri musikana ane 26 years, ndiriwo kwaMutare. Nyaya yangu yakamira seizvi. Ndakasangana neshamwari yangu tichiri kuchikoro. Iye aibva kumhuri yaiwana, inini kumhuri kwedu tairarama zvekutambura kusvika pakuti dzimwe nguva taivata nenzara. Kuchikoro ndaive ndava kutozivikanwa kuti pose panodzingirwa vana mari yemaschool fees inini handishayikwi, but shamwari yangu yakazoti iyo ichataura nevabereki vake kuti vakwanise kundibatsira. Zvisinei vabereki vake vakabva vamupa mari iya. Ndakatenda Mwari pandakaona kuti aiva akabata mari yaikwanisa kubhadhara chikwereti changu chose chandaiva ndiinacho kuchikoro. So shamwari yangu uyu akazongoramba ava kungondipa mapresents. So ndakazotanga kurota ndiri kumvura neshamwari yangu iyi. Ndakazomuudza kuti izvi ndizvo zviri kuitika. Iye akabva angoti dzinongovawo hope. Akazonditi, haudi kuita mari here ubatsire mhuri yenyu? Ndikabva ndati asikana, mari ndinoida. She later invited me
pati yacho yaitwa manheru, saka dzakati dzava kuma 12 midnight akabva ati handei kupati kuya. Handizivi kuti patakaenda kupati takasvika tikapinda nepai, asi ndakazongoyerekana tava kunzvimbo yainge ine vasikana vainge vakawanda. Vasikana ava vainge vakapfeka hembe dzaipenya dzoga dzoga. Inini ndakabva ndapiwa ruva, zvikabva zvanzi ruva iri ndaifanira kudiridza nemukaka kuseni koga koga. Ndikabva ndati izvo zvakangorerukazve. Kwakazopera mwedzi ndainge ndichingodiridza hangu ruva rangu riya, haiwa mari ndikabva ndatanga kuiwana hangu. Then akazouya akabva ati tava kudzokera kupati kuya. Takadzokera kupati kuya, ndikabva ndanzi ndaifanira kuuraya munhu ari pakati pemwoyo wangu. Ndakabva ndati regai ndiuraye brother yangu last born mumba medu. Hapana kana kupera mazuva hanzvadzi yangu iya ikabva yafa. Mari ndainge ndiinayo ndikabva ndamuviga, nekuti ndainge ndakaudzwa kuti rufu rwake ndinofanira kuspenda mari yakawandisa ndiko kutenga mweya wake kwandinenge ndaita. After funeral yehanzvadzi yangu ndakabva ndapiwa miko yekuti handifaniri kubatsira hama yangu kana kutambidza hama yangu mari mumaoko. Ndinofanira kuzongobatsira hama yangu kana yafa, ndipo pega pandinotendedzwa kushandisa mari yangu. Ndakakomekedzwa kuti kunyange zvikanzi zuva rabuda nekumavira zuva richidokera kumabvazuva, handifaniri kuburitsa mari yangu, nekuti mari iyi imari yeropa. Ini ndigere hangu mutauni, asi amai vangu kumusha vanosvika pakufa nenzara. Mwoyo wangu unozomborwadza. Ndobva ndatsvaka vekukwereta mari, ndobva ndavatengera makatoni echikafu. Sometimes ndinokwanisa kutenga chikafu chekuti vanokwanisa kuspenda 6 months, ndichiitira kuti by the time chikafu pachinozopera ndinenge ndawana munhu wekuti ndinokwanisa kukwereta. Kamunin'ina kangu kadiki, first time pakakaenda kumaperiods, ndakaita a blood oath neropa rake rekumaperiods, asi ndasvika pakuzorwadziwa nemararamiro ari kuita vana vaamai vangu nevabereki vangu. Veduwe, ndovaudza here kuti ndini ndakabata, ko ndikataura havazondiuraye here? Ndibatsireiwo, nekuti dzimwe nguva mwoyo wangu unombosvika pakupfava, asi after wapfava ndinobva ndanzwa mwoyo wangu wakaita kuomarara sedombo. Zvaizvezvi ndichinyora confession iyi ndiri kusvima misodzi, asi ndinoziva kuti hapatori kana chinguva mwoyo wangu unobva waomarara, zvekuti kunyange munhu akazonditi ndinoda kukubatsira kuti ndibvise zvinhu izvi, ndinobva ndamuudza kuti zvinhu zvipi zvamunoziva kuti ndakabata. Pane nguva yandakambozviudza kuti regai ndizame kunamata, zvimwe kuda Mwari vanokwanisa kundinzwa, asi ndakati ndapfugama kuti nditange kunamata, ndakabva ndanzwa mavoices achiseka mumusoro mangu, ndikabva ndangosiyanawo nazvo. Iyi ndiyo yanga iri confession yabva kuna Haiti. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii mukomanashi? Inini hangu kukura kusvika 40 years dzandiinadzo handizivi amai vangu. Ndakachengetwa naambuya amai vababa. Kutaurwa kwazvo zvinonzi murume waamai vangu vakaenda kuSouth Africa back kuma 1975, vakabva vagara kwemakore mazhinji vari kuSouth Africa. Then munin'ina wababa vekuenda kuSouth Africa vakabva vatsvera amai vangu, ndipo pakazozvarwa inini mugore ra1982. Zvinonzi pakati papera mwedzi mumwe chete murume uya akabva adzoka ndokubva awana paine mucheche anova inini. Akabva ati ndinoda mukadzi, asi mwana uyu handidi kana kumuona, akaramba ari pano ndinomuuraya. Hanzi vakuru vakambogara pasi, ndipo pakazoitwa sarudzo yekuti inini ndaifanira kutorwa natete vangu, asi nguva yacho tete vainge vachiri vadiki. Ndakazoendeswa kwaambuya, ndakararamiswa upenyu hwainge wakaoma. Ndaifudziswa mombe 25, mbudzi 18 apa ndainge ndichiri mudiki. Kana kuine vanoziva mombe dzekare dzainge dziri ano mazimitumba, ndaiti kana ndichisunga mombe ndaita zvekukwira paduri. Kana ndikangorasa mombe ndairohwa nanabamunini. Pane kumwe kurangwa kwaunoona kuti vanhu ava hatina kana ukama zvechokwadi. Baba vababa vangu vainge vakashaya, mbuya vakazotorwawo kumwe. Kuchikoro ndaienda
asi kana pasina anoenda kumombe musi wacho ndaitorovha. Asi kunyange zvakadaro ndaingodzidza nesimba zvekuti most of the time ndaingobuda ndiri top 5. Kuchikoro ndaienda ndisina kana bhutsu, mari yechikoro ndaitoitawo zvekubatanidza ndichifudzirawo vamwe mombe. Ndaifudzira umwe mudzidzisi wepachikoro, ndiye aizondibhadharira school fees yangu, asi mombe nembudzi zvainge zvakazara mudanga ravasekuru vangu. Mbuya vakazorwara vakashayika. Apa ndipo pakazonyanyisa kuoma kweupenyu hwangu, nokuti ndainge ndatova amai vepamba sezvo ivo vainge vakaita majaya ega ega. Ndaienda kuhuni, mvura nekubika. Ndakazotozorora tete vaunza mwanasikana wavo. Mari yekuenda kusekondari yakabva yashayika. Semunhu aiva nechipo chekubata pagedhi, vakuru vechikoro vakati ndizodzidza, asi zororo rimwe nerimwe ndinofanira kusara pachikoro kusvika ndapedza. So ndakazopedza hangu chikoro changu ndikatangawo kushanda, asi zvipfuwo zvese zviya zvakabva zvatanga kuparara, kukabva kwangosara mombe 2 dzoga. Pandakapedza chikoro inini ndakazombozama kutsvaka amai vangu, asi handina kukwanisa kuvawana. Pari zvino ndinoshanda hangu a professional job muno muSouth Africa, asi nhasi ndini ndiri kuchengeta vana bamunini. Apa vana bamunini vaindibata senhapwa, but ndinongotenga mabooks nezvose zvinodiwa kuti vana ava varambe vachienda kuchikoro. Asi ndine dzimwe nguva dzekuti kana ndikakumbirwa mari kana yeschool fees nana bamunini vari kumusha, ndinombonzwa mwoyo wangu uchienda kure, asi ndinongozviudza kuti aiwa, ukama haugezwi neropa. Ichi ndicho chigumbu changu chekuti ndichasvika pakupinda muguva ndiinacho. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna mukoma vedu ava. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.